sasa kuna issue kutaura mazita enyu akakwana. Bridget Andrea. Munopika here kuti pano muchataura chokwadi tizere pasina chimunzi wechokwadi kana muchipika asi muzari kurwa pana apa hatisati takusumuka kungoenda yei garai pasi nekuti tine tichiitika kana tadai toombera dare tochiparara manje. Bridget Andrea musungwa haana kuuya asi Samona akapiwa. Saka imimi manje munoturika nyaya yenyu pamberi pashi chaita kuti auye kudai tokuudzai musi waanenge achiuya. mutitaurisei vanhu vose vanzwe. Pamusoro ishe nemakurukota ashe nemasabhuku nevarume nemadzimai ese. Ini nyaya yangu yandauya nayo pano. Ndakapa sisi wangu akandifonera zvakanzi huya nemuriwo uri kunetsa kunoku. Ndakauya zveshuwa nematemba 82 pandavapa vabva vaisa kushopu. Then vaisa kushopu matemba akatengwa akapera. Vabva vandifonera ndiri headlines. Zvikanzi muriwo wapera undonzirawo seed renesi uchiya nechi nemuriwo. Zveshuwa ndakatakura mamwe matemba 76 pandauya nawo. Pandauya nehalf pocket yeseed yefoja pandawapa. Ndakaita pfungwa dzekuti pandichavaverengera vachandipa mari yematemba akaita sei akatengwa. Hapana mari yakabuda. Hapana mari yeseed futi yakaita sei yakabuda. Wachibva wati unoya musi wa 19 kwasina ndawati inini ndoda kubuda musi wa 23. Zveshuwa musi wa 19 ndakauya. Zvikanzi ndine munhu wandinokwereta mari kuzvimbadzo. Saka ndiye vandapa chi mari. Mira munhu iye aenda kumukando. Saka munhu kuya kwaari kuita ndopaari kundipa chi mari. Zveshuwa ndakarara kushopu kwake. Kuseni zvikanzi munhu yatoenda kunhamu. Wabva wachinja futi chi statement. Pandadzokera kwaRusapi. Ndichibva ndadzoka vakanditi unodzoka after 3 days. Pandadzoka hapana mari futi yakaita sei yakabuda. Zvikanzi ndipe dzimwe chi futi 3 days. Kudzimara 28 akakwana ndikaenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique akatonditi mainini munokwanisa nyi kukwira bhazi. Mari yenyu mangwana kuseniseni nendatoisa munoitorera mamutare. Pandakwira. Zveshuwa ndakaenda 10 o'clock dzakakwana tichiri mamutare. Hapana mari yakaita sei yakapinda. KuMozambique ndakagara almost 4 days. Takadzoka musi wa 1. Ndadzoka musi wa 1. Ndaifunga kuti mari yaiswa muiko cash. Mari hamuna muiko cash mayakaita sei mayakaiswa. Panda mama wabva wafona zvikanzi mwanangu madhezi emukando aita sei akwana. Ipa munhu mari aone kuendesa kupi kumukando. Zvikanzi mari ndinoiwana musi wa 6. Ndakauya kuno kubva ndatotanga kutotengesa zvandaitengesa ndichimirira kuti mari ichaita sei. Handina kuzokwanisa kuenda ndega kozi pandakaenda kekupedzesera anga kutoita violence akutoita zvekundirowa. Ndakakwanisa kuenda nasekuru wangu baba Desire. Wachibva wamuti waona kashamwari munhu yaitofunga kuenda kupolisi. Imimi ngoitai zvinoita muite sei mupanane mari dzikosi paukama. Zvikanzi asekuru baba B watoenda kupi kwaGoto kundodrowa mari asi hanzi mishini iri down. Ndipei 2 days. Takagara zveshuwa 2 days. Ndikati inini handisi kukwanisa kuramba ndichienda futi chi ndega. Pandadzokera nasekuru eoffice. Zvikanzi mari nhasi hapana. Mai B waenda kutown vari kutorwara. Patadzokera futi mangwana. Achibva ati mari ndine munhu andasendera kwaGoto. Saka achibva waratidza sekuru eoffice $20 yanga asenda. Saka mari iri kuya kumanheru. Vatadzokera futi kumanheru kuya. Achibva abudisa $20. Zvikanzi mangwana munouya kuseni. Isu hatina kuzokwanisa kuenda kuseni. Takazoenda kumasikati. Tasvika ipapo akatuka akatukirira. Ini hatigona hangu zvekuita sei zvekutaura. Ndakangoti no sekuru ngatirowe U10 tiite sei. Patasvika patataurira sekuru tikati ndozvaaita sei ndozvaaita. Zvikanzi hapana kushata muzukuru. Nyaya ngatitorei chi matano kose paukama panoita sei panonetsa. Saka inini kubva ipapo ana usombokwanisa kundoita sei kundobvunza kana kuita sei kusvika pari nhasi. Ndakangokwira mota nezuro pandauya pandagara paGogo pandasoya kudare nhasi. Saka ndaiti ndichamuona ari pano. Ndatenda.
nyaya inini mati Mari yangu yese yasarwa nayo $56. Pa$56 ndakazotora bhodhoro redoro ndatonga nasekuru nditengere doro. Saka bhodhoro redoro anorita $5. Pandatenga nechigubhu chi2 liters chefizz. Achibva ati ndiri kubvisa papi papasara 50 uyu 150 ndo mari yasara. yakasara 150 150 ndo mari ine munhu eh. Munhu anogara kuwe Ari pamashopsa pamusikambira Mashoko api? epangoya Ukafata. mugari wekupi aigara infact aigara kuHarare achibva uya patanga kugara pamba pewabereki wake Machirengo. Achibva azokwira bvambotanga kugara mudenzu. Ndo paakazodzika kuita zvekurenda shopu nechigayo paFata. munhukadzi murume Munhukadzi asane murume vake ipa. aya asi ane nyaya nemi Munhukadzi because ini ndakauya ndichipa sisi wangu. Toshamisa enforcement ine tsika. Saka ndisisi wenyu pakudini. Muruko ndisisi wangu ndisisi pakudini. Mwana wamai wenyu zvakamira sei? Usisi uripo mbuya Matimba namai vamai wake masisters. Mbuya Matimba vachiona gogo wake iye mukoma nemuninini. Saka iye akaberekwa kuimba yekwanana Mariko. Inini ndiri website kwaana mbuya Matimba. Alright, panhau yenyu sezvo asina kuuya akapiwa samanisi. Tichaita enforcement zvekare. Imi muuye musi wa13 pano. Tichaita kuti anga ari pano. Asi takumusandisira mutemo. Tanga ari pano. Imi michiuya musi wa13 September pano kuseni.